kuti vasaine mapepa atuda kuti asainwe pano tichivadzidzisa kuti musaite daka nemukadzi uyo akafirwa nemurume, musaite daka naye. Vana vanosenge vada kudya mari dzacho idzodzo, vana venyu handiti makoa. Saka kana muchitaura nesu muri kudzimba dzenyu ko munoita kunge muri kushainira isusu. Isu tichiripo, kwete neungwaru, but Mwari achiri kutida tiripo, handiti makoa. Kana munhu ashaikirwa nemurume, imimi vana tete vacho namasara ndimotofanira kutoona kuti zvinoda kuitwa zvinoitwa nani, kwete kuti mudhara anofamba panapa more than 10 times. Kana mukazi muri mawitness kunzi uyai kudare, rineri idare rineri, hamuite zvamunoda mukudzimba dzenyu. Kukunyengetedzerai kuti uyai muzoita zvinhu zvinoita kuti vana vehanzvadzi yenyu irarame. Ndizvo here zvatingaita. Tinouya tozodini muri kudzimba dzenyu mushainirani mari. Zvisiri izvozvo. Ndeyana tete vangu ndati vasaini mapepa ekunasa emurume wangu akashaika, saka vangu vachiyebvunza vauya asiri kukwanisa kuita. Ndoda kutora mari unasa. Munozotokuda kuwava ani mukwanda vandikasipa ukaruramana munozombovatopichana A few minutes kuti ndine mupurisa wenyaya mai chako yavari kuti ndine mupurisa wenyaya saka zvanga zvimira pari tora motumwa kuti imamuzvizivo kuti mupurisa wenyaya handidi hunhu hwakadaro so pamberi pevanhu. Ipai bhaibheri munhu akamhangara nyaya kunoko ibhaibheri hana kutaura kudzora bhaibheri ndamhenamizanana wavo kupinda munyaya ipaitwa nemupei ndiwakasunga munhu hausi kuziva here munhu akakutuma kunosunga munhu kwava avaona mbambe vaona yasungiva patebhuru vakati o pamwe ndingatorera ndo vakasungana nachikoro ndeyavo munyaya chipaibaibido namba dzako dzefoni 085 inonzisandira mbatata sauya mudarira mabunge zvokunge muchitirenga pamberi pekamera ndisine chitukwa endai kumacomment sections emhemingi madhiragoni makona takasiya panapa kutukwa nevateereri vedzinyaya. Saka mutoona tichikutsiurai tsiurai indikukunyudza isuwangaita dhabuti ava vati mandi vambatata maredare ava vati havana maredare saka ndotomuzviziva ava vati mandi ava vana kubhadhara vati hatina kuti vasaine mapepa atuda kuti asainwe pano tichivadzidzisa kuti musaite daka nemukadzi uyo akafirwa nemurume, musaite daka naye. Vana vanosenge vada kudya mari dzacho idzodzo, vana venyu handiti makoa. Saka kana muchitaura nesu muri kudzimba dzenyu ko munoita kunge muri kushainira isusu. Isu tichiripo, kwete neungwaru, but Mwari achiri kutida tiripo, handiti makoa. Kana munhu ashaikirwa nemurume, imimi vana tete vacho namasara ndimotofanira kutoona kuti zvinoda kuitwa zvinoitwa nani, kwete kuti mudhara anofamba panapa more than 10 times. Kana mukazi muri mawitness kunzi uyai kudare, rineri idare rineri, hamuite zvamunoda mukudzimba dzenyu.
kukunyengetedzerai kuti uyai muzoita zvinhu zvinoita kuti vana vehanzvadzi yenyu irarame. Ndizvo here zvatingaita. Tinouya tozodini muri kudzimba dzenyu mushayirani mani. Zvisiri izvozvo. Esi nyaya yakamhangaroka nyaya iyi. Takati ngavauye kuno vayananiswe vana ava tione kuti problem iri kuvanetsa ndeyekuita sei. Yekuti tinouya kuzosaina mapepa. Tinouya maofisi ndeababa venyu majamboma vacho mani. Isusu kusaina kwatoita mapepa ayo kusaina kwokubatsira nyika kuti vanhu vararame chirikadzi dzisatambure mukati umu. Ari kumabhidhabhidhabhiro izvo chikwa zvinofanira kuitirwa ndokusungisai nenyaya idzodzidzi mukada kuita zvokutamba. Ukadzi uri witness kudaro ukasevhwa samunhu kuti uya kudaro unofanirwa kutouya kudaro. Iyi nyaya yomukamenyu inoziva kuti hanzvadzi yenyu yakashaika. Munhu ari kufambira zvemapensheni nekuita sei sei. Momuti kauro wakadaro njava yei ijava yei yamunoitira vanhu zvakashata kudaro. Imi muri vana baba vasara munofanira kuona kuti zvafamba zvakanaka. Muri vakadzi but ndimi vana baba vasara vevana vakaberekwa nahanzvadzi yenyu nemukadzi. Ndimi munofanira kuona kuti mapepa ashanda here, mapepa agadziriswa here, maiguru chiri kunetsa chii, maapafi maakudini dini. Muri imi mune muchiita izvozvo. Kwete kudadira munhu kana kutorera godo nemunhu. Hazvisiri izvo zvatoshanda tichiita mitemo yenyika. Saka tiri kukumbirai kuti mugadzirise mapepa anoda kugadziriswapo. Mapepa takakusainirai kudhara anoda kungoti manhiki maphotocopies ari kudiwapo moenda kwakomishena of oath mokomishenesa maafidhavhita mukazoendesa mapepa kwanofanira kuenda. Vana venyu vararame. Hamuziva kuti vana vendo chikoro. Imi mune mari here musanetseke nogadzirisa zvemapepa ekuti mufi achengetedza vana vacho. Muvaendese imi kuchikoro vana vacho. Munare here mari vatazobhadhara $35 pano. Munozoibhadhara mari kuendesa kuchikoro mwana. Uyo asi kuda mari yenyu uyu ari kuda kugadzirisa mapepa anorevererwa nemi sehama dzangu. Vana ivo vakazosara muinavo vega munovachengeta. Muine mwoyo wakaomarara sovanhukadzi. Makazoona vanhukadzi nemwoyo yakashata fanike muinayo. Vakatsamwisa straight imi wakadzi. Papenyu more than 4 times vachisvika panapa. Vasikana vasikana zvavari kuitai baba venyu vakakubereka yakuna isusu. Vana mainocent souls havana chavanongoziva kana. Ndoda kuti gadzirirai upenyu kwete kuti vararame nemari yenyu imi havuna mari yacho. Mari dzababa vavo dzinoparara dziriko. Muchiramba chete kuzokuitiresera hama yenyu iyi ningiri. Muri vanhu rudzivo. Ndomboka vanyona madiko adedza vangadai vauya pano. Mukateerera baba venyu kupa kwenyu musakunzire kuti mitemo yenyika inokubvumirai kuti muite zvamunoda sezvamune muchiita nababa venyu kumba kwenyu. Tiri muofisi mamambo mozodira tataura navo tinouya. Makauya makaurisa nedare redu isusu tichitokubatsirai mapepa pedu takaitapo. Maafidhavhiti takaona akanyorwa pandakanyorwa manhiki chete kukomishenesa kwakomishena kuota pa 2 seconds inotomungana tisina kugara panapa. Kuuya kwamaita tangoziva kuti mauya totiendai pakomishena kuota mukomishenese manhiki enyu renyu basa matopedza anofambawo pano akumbire mari kwamuri ofambira mapepa unosiyawo mangwana kana zvinhu zvafamba zvakanaka vana vakuenda kuchikoro hamuchisina stress vana vadzo dzenyu vakuenda kuchikoro
totenda munhu akashanda kuti akashanda akasiyira vana vake nhaka yokunikira zvine makuita zvedaka zvegodo repachiparira maona rabva panapa kutaurwa moitira kuvana vehanzvadzi dzenyu imi muri munotodzi makasara nevana musadaro vasikana kuda kutiudza izvo musamboita zvinhu zvakaita vasikana nechikonzero chamina chamungarambira chamuri kurapira chikonzero hapana asi kuti tinge tibatikanawo nemabasa ukunza tisati shate hatina mabasa une purasi kwete saka basa ronokutaura ndekuti basa rokunokumbira kumunhu akazvarwa nemunhu murungu chaiye pabasa pakampani unokumbira an excuse murungu rudziwa kwaunoshandirawo waungati ndine basa rekuda kunogadzirisa zvinhu zvemupa mako ndoraunoshayira nguva usadaro vasikana ndakukudzai muri vana vadiki stereki mukaomarara mwoyo maomarariro akaita mwoyo yamuinayo imi vana imi handikuzive kwamunobva but ndakakuzivai kusati ndakuonai ndimwana ndechiudza kuti mune mwoyo yakashata pfungwa dzamuinadzo rasai tiite chinhu chimwe chete munyika isu tikaona mapepa aya auya nechirikadzi tomhanya kuziva kuti tinoda tafambise mapepa achengete vana asati arohwa neproblem yekufunga kuti zvino ndoita sei imi motodada mutumba kwekuti ndine basa komakadii kuudzwa kuti kuenda kubasa kana tainyorera varungu venyu mabasa achona ekuti vadhingirire mozouya kunomaona kuti mapuhwa masamo ndozvamaida mungada makangotiudza kuti musunge yemuye kuru nhasi muri muno kutaura tikuda kuona mapepa anhingiri mwari moita pakomishini wako odzimambuya nava vodzoka nawo mapepa ndoda kuaona asati ndakuda kuvapa mhosva yekuvasunga munhu ndauya ndizovatsuura chete zvoenda kutsuurai endai munogadzirisa mapepa kana musingade toziva kuti hamudi manzi mune chikonzero mukati hamuna hapana chikonzero nhasi mawana mukana mauya endai munokomishenesa mapepa makomishenesa mapepa mukadziuya aendese mapepa kwaanofanira kuenda 2 minutes zvinizvo zvatikutaura pano 2 seconds vatopedza kana kuri kubasa kuti ndichanonoka ne30 minutes kubasa kana kuti ndichazodarikidzira pabasa pangu neawara ndendatora ndichigadzirisa mapepa angu mutaura anorambirei murungu chiendai